Nhasi tashanyira baba Evelini kana kuti Severino uyo watakambosangana naye kuMbare tikabatsirana naye mugore rakapera, asi nhasi ane nyaya inosuwisa kwazvo yaari kutaura. Muteerere munzwa. Baba Evelini, makasimba here? Wishe makadii? Aiwa, ndiri right. So nguva yanga yareba tisina kuonana. Yanga yareba. Handiti? So mungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti munombonzani, makore mangani, uyezve munogara kupi? Ndonzi Severino chava, ndogara kuAirport. Ndine makore 24 years. Okay. Alright. Ndauya ndichida kukuonai. Asi mune nyaya yamati moda kutaura, mungada kutizivisa kuti inyaya iyi chii chakaitika imi nemudzimai wenyu? Chakaitika ndechekuti mudzimai wangu ndakangozoti ndichibvawo kubasa kutaura. Ndobva ndangowanikidza atori nemumwe munhu, saka pendikamubvunza nyaya iyoyo handinambomubvunza zvakanyanya. Mangwana acho ndipendikazongobuda futi, ndakatozongodzoka asipo futi pamba vacho atoinda. Akakuudza here kuti akanga aenda ku? Haana kundiudza, vakatongondisiyira mwana wamwe first born chete kuti wechituka chinhu akaenda naye. So kutora kuti motogara nefirst born. Saka muri kuchengeta sei mwana muri mega? Ndichingomuchengetawo ndichingourayirayo. Apa aripi mwana? Angaenda ndotamba nevamwe kusasa. Ari kuenda kuchikoro? Apa anga asingatendi because apa ndisisinayo kana kuti achazonyanya kugadzirirwa naye. Hamuna anogadzira mwana kuti aende kuchikoro. Asi akura sei? 6 years. Muchi mukomana musikana? Musikana. Saka makasiyiwa nemwana musikana muri mega? Ivo vakangobuda neumwe mudiki vakaenda? Zvakaoma. Saka havatombofoni here kana kutaura nemi? Kana kukuudzai kuti vari kupi nemwana? Havatombofoni kana kudasi. Kana tichati vantombozivi taroona kubva vakaenda nhamborotaura nayo. Inga zvakaoma. Ndeapi matambudziko amuri kusangana nawo pakuchengeta mwana sikana muri mega apa muine condition yamunorarama nayo? Nyaya ngezvinetsa apa ndeyekuti inyaya yeti vanhu padisina kana munhu anonaizomugezesa nokuita sei. Saka ndichitozotsvagawo kana munhu wandogona kuti kana mwe munomba muno tondangotsvaga munhu wendotopa kana kuti ndokuti ndokupa $2 wondigadzirira mba wachita kana mwana nokuva chembe dzangu nokumugezesa. Zvakaoma. Ndofunga muri ngozvinzwira hama dzinodiwa. Baba Evelini. Saka Evelini akura sei? Ane 6 years. 6 years? Saka munogara nemwana ane 6 years muri mega? Naye mogara mumarunzi mangani mai? Ingori kwenero mine asi kuti panonge musikana anombopota achimbouya kuti achizombogara naye dzimwe nguvawo. Achitokubatsira here? Achitondibatsirawo. Inga zvakaoma. Ndonyaya yatinayo panapa hama dzinodiwa, meno kuti kune vanoda kubatsira makasununguka kutibata kuita kuti tibatsirane nababa.